Apa panoshonidza pa. Inda. Chimoko chinyi. Kai kamoko kai. Muda kurora lini? Baba Christmas baba. Mama katombomuudza here kuti kana uida kuroorwa nevanhu vadhafu unofanira kutanga watomboita resawo yekuhaga firiji. Naone muri kudikwe. Unofanira kutombodzidza ukaona uri munhu mudhafu kana uri musikana mutete arida kuroorwa nemunhu mudhafu kana uri mukomana mutete arorora munhu mudhafu unofanira kumbotanga waita resawo yekumbogona kuhaga firiji kuitira kuti ugozogona kuhafa dhafu wako. Nokuti kaika silenda. Hapo Samuntu kana unatanga kuita maresawo. Yekuhaga firiji. Kaona kabata nzaya firiji kozoti. Lovely. Ngagona kuhaga firiji. Kandikure kodhe muchikaudza kana ndikataure mutaure izvozvo muri ndikataura ndikazoti kuti wanzi. Ngata ngagona kuhaga firiji. Sati aba muni ndo zvarotaura. Wonza ungati iwe uri munhu mutete uda kuroorwa nemunhu munhu zidhafu haugoni kuhaga firiji hausatotombohaga zidhafu racho. Baba first thing resawo. Resawo. Saka iye totanga tatanga tampa firiji otanga haga tona dari kusvitsira mafiriji. Ngahage firiji.